A warm welcome awaits you in the Eastern Highlands. The region is one of Zimbabwe's prime destinations thanks to its beautiful weather. Perhaps like no other region in Zimbabwe, the Eastern Highlands is dominated by amazing topography, hence the moniker Kumakomoyo. As one approaches Mutare, the eastern gateway to the Indian Ocean, one is welcomed by the valleys and mountains. The delightful infrastructure, the beautiful gardens, and the clean streets are laced with blossoming trees, presenting a rare and soothing view. The imposing Nyanga mountain, standing at a breathtaking 2,592 meters, which is the highest in Zimbabwe, forms the bedrock of Nyanga's tourism sector. As one enjoys the curvy roads to one of the Eastern Highlands' most scenic sites, Nyanga, one of the things a visitor cannot afford to ignore are the pristine wattle estates that complement the picturesque views of this wonderful destination. Ndo patingati pa base pe hiking yeNyanga mountain. So it's like tichitanga panapa ndo panogumire motokari nevasingakwanisa hawo kukwidza makomo. Then tichitotanga kukwidza takananga ku highest point ku Beacon. Kunova kwandingati altitude kusvika pa Beacon is 2,593 meters above sea level. So it's like semaziro achinongoitwa kunzi Nyangani ndio highest point muZimbabwe. Asi tingati tichisvika panapa already uchibva zasi unenge watotanga kukwidza gomo. Saka zvese zvinochiitika nemado's and don'ts anotaurirwa vanhu vachiri panapa. Ane nzizi dzakawandisa dzinoberekwa mugomo imomo. So tine about 4 major rivers dzinoberekwa muNyangani imomo. Kunoti chekutanga tina Nyamombe dzinotangira pamberi peridge irori kuti potei pasere apa. Asi iri same ridge yeNyangani iyoyo. Then ruchiberekwa ruchidzika kumadokera rozodai. Then paseri pakanangana naNyamombe pana Gairesi. Anotanga ipapo paseri apa achipota akananga nedivi reku part of Tangwena. Then Nyamaropa zvichidzika zvakadaro. Then tobva ipapo pano padhuze patiri pana ndo pane source yaPungwe river. Pungwe I think vanhu vazhinji vakazonyanya kuziva nezvePungwe river nekuda kwechirongwa chakazoitwa chemvura inoende kwaMutare inotorwa muna Pungwe. Saka source yaPungwe paseri pana. So tikuti isusu makomo ana akatochengeta mvura dzinotosupply province yese. Right, saka tabva ipapo ndiPungwe ndo ndikwaura ndati number 3. Then which 4 tina odzi anoberekwa paseri peridge ramukuona iro achidai odzika akadai odzika Osborne. Then uyo achipota chinozonodira kuna Sawe. Then paseri Bijana pane rumwe futi runonzi Honde river still runoberekwa futi muno muridge reNyangani. So ndo zvikohwa zvaningati about 5-6 major rivers, but kune several water several tributaries, several streams dzinoberekwa muNyangani munomu dzekuti hatingadziverengi nemazita adzo tikadzipedza dzakawandisa. Saka zvamunoona makomo eyo zvakafanana kuona mvura kusvika pano pakapa pedu panapo inotongobva mugomo. As you go up the mountain kutosvika pamusoro pegomo papa pane zvitubu water source akawandisa. Then makomo iwawo tichimatarisa nemadoko ari muzasi munomu munongona angori bold saizvozvo. Haana miti, ane mabushes, miti mizhinji zvikori zvimabushes. Then kune key species yeshiri inozikanwa nekunzi blue swallow, imwe mherembere yemutoo unonzi blue swallow inorarama futi kuno kuEastern Highlands kwainonzi ndokwa inogona kubereka kana kuti ndokwa dzinogona kubreeda dziri mumakomo edu iwo ana. Ende dzinozikanwa kuti dzinoda kubreeda kune area dzisina miti yakawanda. You spoke and we listened. Join us for the first ever upcoming mother and daughter expedition. In the heart of Zimbabwe's Eastern Highlands, an adventure awaits. Create memories that will last a lifetime.
Experience the bond of family and thrill of discovery as you conquer the peaks and valleys of Nyanga. Follow our social media handles for more information. With its mysteries, the Nyanga mountain remain a fascinating tourism destination. Ngati chekutanga tichisimuka panapa tikuti munhu anotaurirwa kureba wakaita gomo then zvisingafani kuitiwa kana wamugomo zvaunofanira kuteedza kana kuti zvaunodiwa kuti uite nezvatinodzi izvi hazviitiwi. Semwenza isu chekutanga makomo edu anoda kuchengetedzwa ari atingati chiko ari clean. Semwenza isu tinouya nechikafu zvatotakura zvinenge zvakaputira zvikafu zvedu, ingave kana mvura, makonteina, hatina chatinotenderwa kusiya takarasa musango imomo. Tikuti isusu makomo aya ndo anobve mvura dziri kuenda kwakasiyana siyana mudistrict kusanganisira neprovince. Semataurira taita kuti munotobva mvura inotonomwiwa kwaMutare chaiko inobva muna Pungwa. Zvinoreva kuti tikaspoila makomo aya tatospoila wherever kuenda mvura iyi chinoshandisiwa. Saka tinongofanira kusiya mafootprints edu chete. Then tadaro saizvo tikuti isusu wakwidza gomo unofanira kunge ine guide anobatsira pakuti ndiye anoziva kuti pakati musazobuda munzira, usafamba distance yakareba kubva kune munhu ari kutungamira. Then munofanira kutoerengana kuti masimuka pano muri wangani, muchisvika kugomo masvika muri nhamba yamasimuka nayo pakaa pagere, kuitira kuti mukasaverengana muchibva pamuri kusimuka kusvikira masvika kwamuri kuenda muchazotadza kuziva kuti mumwe munhu mamusiya mugomo, muzozviziva madzoka, which becomes very dangerous. Saka zvinoreva kuti muchiverengana muchibva pano munotoverengana futi along the way, munoverengana futi masvika pabeacon, maakudzoka futi verenganai futi muri wangu nhamba yenyu yakakwanirana here kusvikira musvike pamatangira. Then chimwe chinhu futi area yedu mukatarisa kudai, especially wapamusoro pari flat up, ungoti mukana kuti tisvike patisina here for now, but muchangoona kuti zvakangode kufanana so. Saka imwe time munhu anogona kurasika achifunidza kuti paari kuona nguva iyo ambobvapo, yeti itongori point itori different nekwawatobva already. Saka izvo zvese izvo zvinogona kuwedzera kuti munhu usazoziva kuti zvakamira sei. Ende tinoti isusu munhu achikwidza gomo usabuda murutu, usabuda mupath, usabuda munzira, because once ukabuda munzira kureva kuti waakuenda kwako iwo kwawakutanga panyowani kuvhura, right? Saka guide ndo rinenge riri basa rake iroro kuti apa musadai, apa musadai, teerai neni chete apa. Kana tasvika nguva yekuzora tozora tese panapa, kana tasvika nguva yekusimuka tosimuka tese kawani. The park was established together with Matopo National Park in 1926, making the two the oldest nature reserves in the country. Nyanga's unique selling point is the variety of things that one can see and do in its immaculate weather. A tourist can never run out of things to do, as a wide range of activities are offered in Nyanga, from boating to the zip line at Mutarazi, which is the second highest waterfall in Africa. The adrenaline junkies will surely love the skywalk too. The skywalk comprises two bridges that cut through the Mutarazi Gorge, thereby giving a full panoramic view of the falls. Altitudes between 1,800 and 2,593 meters provide a cool weather and fresh mountain air, perfect for rest and relaxation.
The national park is home to spectacular attractions that include waterfalls, historic sites, wildlife, and mountain ranges. With its stunning mountainous views, numerous waterfalls, varied activities, and unique flora and fauna, Nyanga National Park provides the visitor an unforgettable holiday experience. The park also houses the majestic Nyanga Falls. The ever-flowing waters provide the much preferred hydrotherapy. The Nyanga River cascades down the rocks into a natural pool and a sandy area. Patiri panapa tiri panzvimbo inonzi natural swimming pool. Nzvimbo iyi zvairi ngati chekutanga tine dziva ramuri kuona iri. Saka dziva iri zvariri rinogara ringori zvariri zvaichipinda zvichipfuura harisati ranzika mherengo kana kuti yekufushira nejecha ramuri kuona. Saka zvariri natural swimming pool iri riri murukowa runonzi Nyangombe rinoberekwa kunyangani kunova kumusoro uko kumabvirazuva. Saka zvaruri rukowa erera ruchibva kumabvirazuva rwakananga kumadokera. Saka zvarunoita ruchingoti pedzei Parks Estate inoi zvinobva rwangobuda kuti runonobudira kwatingati kuwestern end kweNyanga National Park. Zuva iri rinofarirwa kudhuvhiwa zvakanyanya pakuti mvura haigari yakaungana ichingodarika. Saka inongoramba iri mvura iri fresh. Vazhinji vanotanga kufarira kupidze kunyangani kwavanohaika up the mountain, vazodzika watsva nekudikitira ndopavanozofarira kuya kuzopedzisira panapo wakudhuvha nekudididi, zvekuti munhu anodzoka kwaanodzoka so fresh nekuti anowanzozopedzisira wadhuvha panapo. Saka izvozvo ndinoona vashanyi vazhinji vanouya ndozvavanonyanya kufarira kuita. Are you looking for a reliable and affordable car to rent? Look no further. Mutarazi Car Rentals got you covered. We offer car rental services, taxis, shuttle services, as well as airport transfers. Visit us at number 17 Robert Mugabe Way, Murambi, Mutare. You can also call or WhatsApp on 0719 552 179. Mutarazi Car Rental, a breath of fresh air in the car rental fraternity. Chekutanga paigara vanhu vanga vari verudzi vamanyika asi vachizikanwa vanga vakatakwa kusangana because pana panosangana madzimambo mairi Mutasa naSaunyama. Vamwe vaigona wati Wanyama kana kuti vanhu nyika yakwaMutasa zvazvingori zvinhu zvinochi kuti mugano uri padhuze. Saka waigara wakadai so pamusoro apa paigara mupurisa anorinda zvipfuwo, nokuti zvipfuyo zvaivharirwa pakati apa. Iyi ndiyo yanga iri entrance point kana kuti exit. Saka kuti zvipfuyo zvavo zvaipinda neapa, zvapinda neapa mukati umo zvinenge zvachidziririka nekuti mupurisa anenge akagarira mukamba ako nezvekuzvidzirira nazvo zvacho. Tumba twakateerana saizvozvo kune mabasa akasiyana siyana asaishanda like kekutanga kanaka kanga kari kadura ndomaichengeterwa chikafu, asi twakati wandei hati tumadura twatona turi panaka. Aka kaishanda sedura, aka futi kaigona kushanda sedura, then ako yanga yatoi imba
mukuru wacho. Chandisingachazii hedu ndechekuti anga aine chigaro chipi muchiwano, asi ndiye anga ari muridzi wemusha kana kuti mukuru wemusha. Then amwe futi ayo mairi ayo matura futi. Then ayo rimwe chetezvo kuti imba ingoshanda futi sebedroom iye dziri nhatu, mamwe ese amatura. Aka kamba kari pakati kanaka ndoka anga rike security, ndoka igara mapurisa. Zvipfuyo zviri kuti wanouya kude kuuya kuzoranda zvipfuyo, mapurisa aizotora action. Ari mukauya panapa panooneka pakaita pane opening kuti chinopinda uku chinogona kutadza kuona kuti mune munhu akagarira. Saka aisiwa kana kuti enemy aisiwa ichipinda yakude kupfuura apo yoatakiwa kuti isasvike kuunoku kune zvipfuwo. Saka ndingangoti zvakadaro saizvozvo izvo muchidembo ndo mararamirwo aiitwa panapa. Asi izvi structure ino yatiri kuona panonzi mapiti structure panapa, structure ine nhoroondo yekuwakiwa before kuma 1890. It's beyond kuma 1890 kumashure kwacho. One needs to visit the area and enjoy unique gastronomy in the form of trout fish. Trout is mainly bred in Nyanga due to the conducive climate conditions and cool spring waters. The original park borders extended beyond Udu Dam along the east bank of Nyangombe River to the north of the current park boundaries. This expanded the national park to the north and east of Nyanga Mountain, thereby incorporating some important areas of mountain rainforest and the sources of the Nyamuziwa, Kaereze and Pungwe rivers. Ndetwa Edgonya Nanda, senior ranger aquatic. So tiri pano pa Nyanga Trout Research Center. This station yakavhurwa muna 1952. Ndopaka kwa mafunzo anaya that all the HRE in Apple. But introduction ye trout yakatanga iri kuma 30s. Pachiitwa ma trails. Wachiona kuti kunokuri colder than nana Otsama. Ndopakatangwa kuiswa panapa. Asi achiiswa haana kutanga achiiswa mumapondo. Akaiswa muNamare River near the research officer imba iripo iya yakugara vanhu vesanga mudzasi macho imomo ndo makaiswa matrains wowe dzotodzibva dzararama dzichifidwa futi nemazai, wachibata zvitota zvezvo wachifidha futi nadzo. Saka isusu panapa zvatinoitawo tinongoitawo zvinongoitwa iko kunana overseas ikoko, zvekuti mazai hadzikandi mazai dziri dzega uko. Tinotoita zvekuspira artificial breeding. We squeeze the eggs from the female, then totorawo male tosqueeze fertilizer mazai aya ari muplastic bowl. Then they will stand for about 3 minutes. We add water to harden the egg. Then kubva ipapo tozozvisiya ogara for about 30 minutes kwakuzogetsa kuitira ma-exist milk aya anonga apindamo nema-droppings acho anonga apinda muno kwakuchigeza. Fresh water fish nema-low temperatures asikapfuuri pa 21 degrees ma-water temperatures, zvekuti hatikwanisi kudzichengeta kunana Mutare kunana Harare unless kana muda kudzichengeta during the winter. Also muine mvura panonge pachirana mvura isiri treated water, hachidi ma-chemical water, natural water chaiyo ndipo munokwanisa kuchera. Saka that's why trout ichiwanikwa kunokuside Eastern Highlands because ma-low temperatures edu like izvozvi ma-temperatures edu akutambira pa 12-13.